Muri Zimbabwe ka. Muri Zimbabwe ndoda kuti ndikudze chokwadi zvomene mene zviri kuitika ma-streets e-social media. Aiwa zvimwe zvachona zvinofadza andiri. Aiwa isu hatisi vekungowinza bad news chete, aiwa tinoreportawo ne-good news andiri. So listen, if you are new to this YouTube channel yakanzi TV, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to like and share andiri, mokomenta motudza kuti munofunge ku comment section. Nchitwa zviri kwese kwamuri maZimbabwenzi. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu, chigotwa chembama namai venyu anditi. So nyaya ndauya nayo ndeyekuti chekutanga ndauti congratulations kuna SEH CALAZ mbanditi. Mazuva achangopera awo, mazuva akapera awo takanzwa SEH CALAZ kunzi achitengerwa motikari nyowani ma GD6 iwawo anditi neve kombucha drink anditi. Sekuziva kwenyu kuti SEH CALAZ is the brand ambassador we kombucha drink, ende kombucha kari kumwiwa kwese kwese. So haasa brand ambassador, zvikuratidza kuti akapusha brand rekombucha zvakafadzawo mabosi vakasvika pawakamutengerawo motikari yebasa brand ambassador inova GD6. Aiwa kumubhanditi SEH CALAZ tichiti congratulations mubhanditi anditi. Also tida kutenda Mr. NaTinashe Mutarisi nekuwanikwa vari mira nemashoko avo ekuti vachatengera mukomana anonzi pregnant boy anoitawo zvemacomedy, an upcoming artist. Pana ari kurova macomedy zvokudaro vakavimbisa kuti vachamutengerawo vachamutengera iPhone 14. Chinova chinhu chavakuzadziswa Mutarisi kuita chinhu chakanaka kudaizvi. Vatokumbira kutoti kana kune ari kwaMutare anoita zvema-iPhone, a good dealer anoita zvema-iPhone, amabate kutoti vawane kuti foni yemukomana idhilivhiwe padhuze. Kureva kuti vaMutarisi is promoting ma-small businesses wo vane vachitengesawo mafoni, vari kuvapromotawo vachanotenga foni. Ubva promotawo zvakare pregnant boy. Aiwa mupana wangu ramba uchipusha paSEH is one of our family members. So that's why tatoripotawo nezvake, because he's one of us. He's always commenting, following our programs. Aiwa, from Uncle Saint, the only Zim Uncle. Hande itino nyora comment section kuti munhu kufungei nezvenyaya iyi. Ticharamba tikupai videos ma-updates ma-Zim celebs kuti zviri kuitika ma-streets. From Uncle Saint, the only Zim Uncle. Much love and God bless.